Masquerade say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe takigira nyaya yabuditswa na Comrade Traore avo vari kupusha for Team Chiwenga kuti iwanikwe ichitungamira nyika yeZimbabwe vabuda vachipa analysis yavo on speech yakapiwa naMnangagwa during the Heroes Day muZimbabwe. Vabuda vachiraya vachiti this was a declaration of war on General Chiwenga. Vabuda zvakare vachiraiva vachiti vaMnangagwa vachizama by all means kurwadzisa vaChiwenga nespeech yake, and this speech was directed at Vice President Constantine Chiwenga, and this was a declaration of war. Tot mungonzwa zvataura mwamadza zvomukufunga mucomment section. Ndandotera speech yanga iri kutaurwa naMnangagwa, and the honest truth that I would like to tell all of you, zvese zvinoita kuda kwaChetagwire izvezvi, he's got the blessings of ED Mnangagwa. ED ataura indirectly achisimbisa nhau yeland tenure, meaning to say kuti one of the key people varumbidzwa nhasi naMnangagwa ndikuda kwaChetagwire, and it's a clear message which is going to everyone kuti wese ari kupikisana nakuda kwaChetagwire, you are wasting your time. Kuda kwaChetagwire is here to stay, and you will continue working as per the appointment and the assignment of Emmerson Mnangagwa. Totarisa maverengerwo anga achiitwa speech aya, hakuna nyika ine vanhu vakakwana vari normal vanoteerera zvinhu zvakadaro izvozvo. That whole speech yanga iri yekusotesa General Chiwenga chete. Every word nemataurirwo anga achiitwa ndearrogance ekusotesa kuti hauna zvaunondiita, I am here to stay, ende zvese zvamuri kufungira kuti muri kuita muri kuwaste time yenyu. I will deal with you at the right time. Whoever anonzwisisa nokugona kuinterpreta my events, that is exactly what Emmerson Mnangagwa was telling Chiwenga as he was sitting next to him whilst he was reading that speech. Vanosororedza vava vachitowedzera kusororedza zvisingaiti vachiimba zvekusotesa General Chiwenga. Vanhu vava vakasetwa obviously vana mavetera vanopiwa mari kuti itai zvakati nezvakati nezvakati. Touya pane article yeHerald ichitaura kuti Tagwire apinda muCentral Committee. Well, that was Muswere. Jane Van Muswere did that deliberately kutotisaya kufinura Vice President Chiwenga. Handi muri kuona. So zvese zvaitika nhasi, General Chiwenga achisoredzwa, speech ichiitwa ichitaurwa zvekusoteswa, hakuna munhu ari noma wanoteerera speech yaya otonzwa zvakanaka asiri kudya. That is the only thing that buys your patience. Kuti ugone kuteerera speech yaya ichitaurwa kubva pekutanga kusvika ipere usingabhoikani, because unenge wakatobhadharwa udhara, unenge wakatogurirwa udhara through corruption inenge ichiitwa nezvigananda. Ndo chinhu chega chinokutonhodza kuti ukwanise kuita endurance dzekuteerera nonsense dzese dzichitaurwa dzedu. Now, munhu wese ari kubatikana achiti kozova riini tenzi, kwakuzombodii. We are sick and tired of seeing all of these humiliating acts against General Chiwenga, targeted to General Chiwenga day in, day out. The assurance that I would like to give Zimbabweans is hapana chitsva chatiri kuona chisina kumbobvira chakaitika kumashure. Handi muri kunzwa? Chinonzi munhu mukuru kuzvibata. Chinonzi munhu mukuru hakuti kunzi ukanzi pfutseki wobva watondonga dombo wobva watotema munhu ipapo, hazvinzwaro. Inini handidi kupindurai nemanzwa angu, ndoda kupindurai nemanzwa akataurwa naGeneral Chiwenga Mbune.
vakati vese vari kuita zvisina kukwana vari kubira nyika nekuita zvisakarurama, your day of judgment is coming and you shall be punished threefold. Secondly, he says we need to be risk takers. That was number one. Number two, he says we need to be meticulous. Izvo zvozvo kune munhu anokwanisa kuinterpreta anza yako unenge watoonayo kuti takanangepi, tiri kubvepi, tinoda unosvika papi. Handi muri kunzwa. General Chiwenga is a risk taker and is very meticulous. Izvo zvine zvatokupindura izvo. So lastly, mukaona ngoma yakuririsa maririro ayakuita aya, mukaona munhu wane chibhanditi nearrogance dzekuti waakuzoona kunge maakutozviona kunge vana Mwari. Panyika panapa hapana munhu anonzi anopedza, mbiri inokumedza. Manyawi haana kwaanosvitsa vanhu, takazviona kakawandisa. Mukaona ngoma yakurira maririro akadai so, yoridzwa vanhu vachiita kusvetukira zvatiri kuona zvichiitwa izvi, ndiri kukutaurirai inotsemuka chete. Batai manzi wangu aya, inotsemuka chete ngoma. Mukaona muridzo oridza achiita kusvetukira kudai, wesiyani nguva ichiridzwa. Ndiri kutaurirai inoti bwege chete. So zvazviri kuita izvi zvine zvazvaakutoshura izvi, ende zvaane nguva yakareba zvine zvazviri kushura zvekuti taakusvika pataa tichifanira kuti tisvike. Nekuti Mwari haasi munyadzisi wevanhu kune vanenge vakatendeka vaine shungu nemwoyo wekuti nyika yedu inake, kwete kuti irambe ichiurayiwa zvairi kuita izvi. Tikataura zvatinotaura toregera kuisa wedhi rekuti Mwari, tinenge tichivaka pasina, nekuti Mwari anenge asina kuzviropafadza. Now, Mwari haasi munyadzisi wevanhu. Mifungo yese ina maZimbabweans nekushungurudzika kwese kwatinenge tichiitwa tokozwa rini tenzi. Mwari anotidayira chete. Chinhu chega chisingagumi chinhu chakanaka, asi chakashata chega, chese chinonzi chakashata, chine magumo, chine pachinonosvika pakunoguma. Saka zvese zviri kuitika ita hazvitikuhunitsi, zvinotirwadza, zvinotishungurudza. Vanhu vari kutofa muzvipatara nekuti hamuna mushonga. Vanhu vari kushungurudzwa, vari kukidnepwa, vachiabhuswa, vari kuabhuswa. Titori muexile izvezvi, nyoka yemabhuna ari mujeri. Asi chakashata chese chinopera. Nguva inokwana yekuti munhu wese anosvika pakufara. Handi muri kunzwa zvandiri kutaura? Tofanira kuzvibvunza kuti iye Mwari pachake, maringe nezviri kuitika muZimbabwe, ari kuda chii? Ari kuda kuti zviri kuitika izvi zvirambe zvichiitika here, vanhu varambe vachishungurudzwa? Kana kuti tsuri yaakuda kunorira, zvaakuda kunokwana? Ende Mwari nemadiro anoita vanhu, chandinoziva ndechekuti zvese zviri kuitika izvi, kuganza kuri kuitwa vanhu neuore hwese huri kuitwa izvi, kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu, Mwari haazvidi. Mwari haasi kuzvida. Vangaronga marongero avangaita, vangaenda kune mhando ipi nemhando ipi yevafundisi, vangaenda kumhando nemhando ipi yen'anga, matongero ese ava vachiita for the past 7-8 years, Mwari haana kufara nazvo. Ende zvounosvika pakunoguma, mukana unopiwawo vamwe. Ndo zvatakamirira isiso.